Panga kudzoka ndo pakazoona chi mumvura mune munhu. Vatanga vauya vataura pa kumba kwana sekuru. Pane munhu ataona ari mumvura apa vanhu vakutodzika paya kutarisa kuti chi chikuitika. Kene kuona paya apo asi munhu yakaonekwa riki mukoma Shipati. Shipati Tiso. Ari mumvura muya. Then vanhu vakati toita sei nyaya yakadai so munhu toita sei tomunyura ere kana nza vanhu vakadai vakafonera polisi. Polisi yakauya shuwa ikamutora wakaenda naye kwaona. Akamunyura ndiye baba wangu. Akamunyurura. Stephen Tizora. Ndiye akamunyura. Varunzi vakamuuraya. Varunzi vakamuuraya. Ene vochiwa ndi wakaita sei wakamuuraya. Alright. Maindi paya akasvika akatema baba ruoko. Ni foshoro, akatora foshoro. Ndisaka takaona baba vanga wakaita ngo wakatokuwara. Wakatema foshoro. Ifoshoro yakatosvika paya. Unonzwa sei semwana wavo? Mudana wangu zvinorwadza. Asi zvekuchaita ka apachina ba. Takutozvitambira. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kwazisai nemufaro mhuri yeZimbabwe. Nhasi ndiri kwaDondo kuseri kweSagambe kwaSabhudondo kwaishe Chikomba. Kuseri kweSagambe kuEastern Highlands chaiko kuseri kweHonde Valley. Ndati nditere kesi yatakaona yekwatizora. Ndabva ndaita urombo rakanaka nekuti ndawandisangana nemwana wavo. Nekuti zvinhu zvakazobuda mudare munongozviziva panga pane commotion. Inini zita rangu nonzi Namotizora. Alright. Inini pakafa bamnini wangu anonzi Shepard Tizora. Ndiri grade 2. Panguva iyo. Izvezvi ndane 35 years. Asi panguva iyo ndiri grade 2. Saka kuitika ndeyoti takangonzwa kuti mukoma ade afa. Twangomuka paonekwa nemumwe musikana aigara pambira. Badza apa izi. Pasaspe road apa. Okay. Ndiye akamona arubva kuHoni. Kumhiri kwaNyankombe. Panga akaenda kuHoni. Haana kuona chinhu kuti paangofura kunze kwachakati tsvatsva. Panga kudzoka ndo pakazoona chi mumvura mune munhu. Vatanga vauya vataura pa kumba kwana sekuru. Pane munhu ataona ari mumvura apa vanhu vakutodzika paya kutarisa kuti chi chikuitika. Kene kuona paya apo asi munhu yakaonekwa riki mukoma Shipati. Shipati Tiso. Ari mumvura muya. Then vanhu vakati toita sei nyaya yakadai so munhu toita sei tomunyura ere kana nza vanhu vakadai vakafonera polisi. Polisi yakauya shuwa ikamutora wakaenda naye kwaona. Akamunyura ndiye baba wangu. Akamunyurura. Stephen Tizora. Ndiye akamunyura. Varunzi vakamuuraya. Varunzi vakamuuraya. Ene vochiwa ndi wakaita sei wakamuuraya. Alright. Saka ndiye akamunyura iye baba. Sei matend for sure nekuti vakataura here vari mudare kana kuti munonatsoziziva semhuri kuti zvaitotaurika. Aya ndinotonatsoziva kuti zvakazobuda pamberi panapa kuti iwo ndiwakaita sei. Pamashure pese apa shuwa vanhu vakabata basa munhu akaenda kupostmortem hapana zvakanyatsobuda postmortem kwaona iwo. Vanhu vakangoti munhu aita sei anga akadhakwa semunhu aita sei aidhakwa. So shuwa munhu anga abatwa aurayiwa. Asi munhu yaurayiwa mukoma Shipadiyo takagara shuwa. Ndofunga 24 years kusvika gore rapera gore rinoratira 25 years. Ra 25. Gore rapera 24 years ndo pakatanga kubuda. Pakarwara mufana wangu baba munini anonzi Simba. Simba yakasvika pakuita sei pakushaya. Asi wakaenda kobata kuri kufamba mafamily zvemadzinza. Wakabata shuwa kuti pane mhepo iripo inonzi ndiani pane mufi akafa. Asi mufi ndeupi ndomudzinza muno Matizora muno. Anonzi Shepard. Ari kuchema munhu yakaurayiwa neukama wake. Shuwa vanhu vakafamba wari wega nababa munini wakazosvika pakubata kuti mudhara ndiani dambudziko ripi rokubata pane mwana. Tatsvaga dambudziko rose sedzinza. Mudhara akatanga kuramba. Mudhara akatanga kuvhiringidzwa nemhuri yekwatizora. Kusviti yekumasaidi. Nemhuri yedu yekwatizora chete tega. Mudhara mwana akarwara shuwa. Mwana akazosvika pakushaya. Vashayika shuwa. Mudhara akarohwa ipo papo. Then ipo paitika kuti mukoma wangu inini na wandakatedzana naye anonzi Maini.
ndiye akabva ngodonha ari pamba pake asatadzika kune wamwe semunhu munhu angarwara watonzi mind aita sei adonha kudonha kwakaita mind akaita kunga ipfari munhu vatoti zi vanhu pawakamhanya kubvako kune uya rurwaro vachisvika kuno kumba kuno kwa mind kumba kwa mudhara manje Steven kumba kwa Steven uyu mwana wa Steven mind akabva aita sei wakabva watanga kupepa munhu kaya munhu achimuka akangomuka uyu mfana arungarurwara yangafambirwa nemhuri nedzinza uya utozwa kuti munhu atoshaika awe chitu ani murikuona uyu akabva amuka mind ndo pakadzika kuti anga ari mudzungu nasingazivi mind paya akasvika akatema baba ruoko nefoshoro akatora foshoro ndisaka takaona baba wanga wakaita ngo wakatokuwara ifoshoro yakatosvika paya asi then atemwa pakutemwa nefoshoro munhu awigwa mudhara akabva atiza ipapo akazongonunurwa nemunin'ina wake muridzi wemwana yakashaika ndiye akazomununura namukoma mukuru mwana wababa mukuru anonzi Chenai ndo akazomununura kuti mudhara tizai zvapana pazvisisina kuita sei mira zvakanaka yokuti munhu wese anga kutongoita sei kupona zvokuti aite pamwe akatochengetwawo futi chani iye mudhara iye nenhau yepi iyi yakarwadza vanhu kuti mudhara iwe zviringodikana kuti iwe ungotaure kudzinza kwako kuti wakomana ndakadai so mwana anoita sei anomuka ani mazvona zviri zvemudzinza medu saka payapo shuwa mudhara akatemwa ruoko mudhara akatiza akaenda musango vanhu vakamutsvaga wakamutora wakadzoka naye mudhara akatanga kubvunisiswa nenyaya yemwana achengetwa mudhara izvi zvini mudhara akatanga kuramba ndofunga vanhu vakaita kunga 3 months mudhara achiramba kuti handizvizivi kuti ndakauraya munhu asi vanhu vachifamba vachinzi mudhara reurira kune mhuri yekwako mudhara shuwa akazosvika pakutaura nekunge mhuri yake yamupina vedzinza vedu isusu tega tikaregerera munhu kuti isusu ndisitapera ene munhu shuwa akapinwa asvika tikamusvitsa panguva yakaoma mudhara akasvika pakutaura shuwa kuti warumeka shuwa munhu ndoziva inini munin'ina ndini ndakamuuraya shuwa mupaka pabudirwa munhu matizora svikiro tomoti isvikiro andirika munhu uya akutotaura samukoma yeye manyishe badi akuchitobuda manje yaiwa mukoma muda kuramba sei handi makandironda so imimi ndimakanibata ruoko mukati iuya kuno kumunin'ina tida kuenda tese kupati ambai tese kupati pamakatonibata amatonimbundia pamwenyu ubva watouya mukati munin'ina ndozokuripa handiti panzi shuwa panzi saka imi mutadza kutaura sei wamwe wamakaita sei wamakauraya chida kuti muchitaurire dzinza rangu kuti makauraya muinani shuwa vanhu vakaita kunga mwedzi vanhu vasingarari mudzimba yokuti kutaura kunoka anhu yakatizora kana chikafu chekuti tidye chaicho hatina kurima madenha uye mufumu aitivhiringidza pamba pasingarariki hakuna kuti mwana mudiki hakuna kuti wakaberekwa naye mudumbu make tese maioni chii chaitika chakutodzingiririrwa pamba kutorohwa ndoda kuti imi bhozi baba angaruramba kuti ini handinaita sei handizviziva kuti ndakakuuraya handimayo shuwa baba akashungurudzwa shuwa neokama baba akazosvika pakutaura kuti shuwa inini warumeka ndakauraya kwazida kuti muchinitaurira kuti makauraya nani mudhara akatanga ngambosvisa achimitenga kuti aiwa ndandini vamwe mamozambikeni wakatombouya panguva iyoyo waishanda kwandaishanda nawo handimuona manzi aiwa koma muri kunyepa isvikiro muri kunyepa dati munyatsotaura kuti manga muinani nyatsa kunitaurira hapana wedzinza aigara muyadhi medu pamba pedu pamabanana ndapaona pamira hapana munhu aigara muyadhi munhu ese aigara kunze kweyadhi akudadziva kuti panapa ndepangu panoti inini panapa maiti mukasvika maichija hapana aita kutorohwa kurohwa nei naye akabudirwa akabudirwa ndiye aitorohwa vanhu bwezi baba ari kuita sei ari kuramba kutaura kuti ndakauraya nani kubvuma angabvuma kuti shuwa ndakauraya asi kuti ataura kuti ndakauraya nani ndo papane chi nyaya pamwe pacho aigona kutotanga kuti usiku zvikatosvika kune munhu angabudirwa bwezi angaruchinja achibuda pavanhu 2 akabata kune mukadzi wemunin'ina mwana waba munin'ina wangu akabuda ikoko rikangoenda svikiro riya akuna apaiti 2 days avha rachinja avabata maiguru wangu mukadzi wamukoma
festival nemba medu ndokwana varabata ikutiwo zvekuti uyu Maiguru varaibata kuna Maiguru aitoita zvekumwa chete aita ndofunga akazoita nga 9 days dandakazoona 9 days asina kudya chafu achimwa beers chete achirova doro chete 9 days dzakakwana saka mudhara akazobvuma shuwa abvuma nyaya akazotaura vazi mukoma uye kuno wapota kuseri kwemba wari 2 munhu angari kubvumiwa kusvika pamunisa mukuru munhu angari kutodeketerera achiombera kuti zvechivanhu zviya shamari kana uri wenhingishuwa kana uri weshepandishuwa mukoma wakari kubvuma mhosva saka iwe taura zvaruda kudini zvaruda kutaura uite sei ugadziriswe zvinhu zviite sei zvinani asi kuramba asi vanhu vada kusvisa ndevapi awo wakaita nawo basa rake wakabva wapota kuseri kwemba shuwa kwazi mukoma uyai wapota kuseri kwemba wapota kuseri kwemba kwekitchen yaMaiguru kwazi mukoma wari 2 chete svikiro nababa wari 2 chete kwazi mukoma nditaurire mukasantaurira chokwadi akasiya taurira vanhu wedzinza wakaungana akasantaurira baba kwandiri kuenda naye kuseri uko ndobva ndamumonyera kwakatofira iva muchazongotakura chete mukuenda kodini koiga ani machona ndara akabva aenda shuwa naye kuseri kuya samukuru vasi wakagara pankowa vaenda shuwa samukuru uone baba vataura naye kwazi shuwa inini munina ndakakuuraya ndandina Goridhe anonzi Goridhe Simon Dondo na Eria Gora ndo wana ndakaita sei vandakakuuraya nawo ene munhu ane zvinhu ndimubata ndiye akauya nedhiri rake kuti Warume dhiri rakamira so bamini uya ndida kuti tiite dhiri rakadai so asi akauya kairi kunyengetedzani ndara ndi aiwa bamini ini ndinechi baya nditoni naye kairi muIndia saka ndianechi aidhiri rese ane mashona kwazi saka tawirirana ngatiende kupi utaure kufamily manje kwazi azotaura chokwadi nesvikiro riya yamanje Maiguru wangu ini akatobudira ataura chokwadi mukoma taurira iwe dzinza kuti makawandurai munani kwazi inini wedzinza munhu ndakauraya naye munin'ina wangu ndi Simon Dondo na Eria Gora munhu ane zvinhu zvese ndimubata handichazivi zita rake kuti anonzani bata handichazivi kuti anonzani zita rake ndatorikanganwa but ndoiziva zita rake ndatorikanganwa zvinhu izvozvo akatora zvinhu zvangu zvikaenda kushopu aso vanewo shopu yanga iripo vakamboita zveshuga maningi shuga payakamboita maningi ichipinda Mozambique paexec ipo papo ndo pakaita dhiri iroro saka kwazi zvinhu zvangu zvirimo mumbi mukaenda muchigayo mapinda muchigayo mukavhura shopu muchipinda padhoo kuseri kwedhoo pane kagomba karipo mochere papo shopu yacho iri kupi iri kupamira apa kagomo kari apa apa pacho padhuze nepasapo kumapureti apa ndope papo saka ndo panechi mune zvinhu zvangu alright mukoma mabvuma here kwazi ndiri kubvuma shuwa ndakumanikidza here hamuna ndimanikidza apa asi mudhara akada kuramba achipikisa kutanga kuti waunita sei wari kundimanikidza asi mudhara akazosvika pakutaura chii chokwadi kusvika tazoungana semhuri tese wari kumabasa hakuna munhu anga achiri basa ini nocho ndakatobudawo basa ndanitori Botswana ndaishandawo paloji mudhara nekuti kana mhuri yeduka ndaizogona pamwe kubatsiranawo asi hapana zvese ndichisvika pamba inini svikiro rakandaura kuti ndinda kudaidza pazuro pepe wanaonetsana nemurungu wako nenhau yakadai yemasai ndikati ichokwadi apa ndo zvakaitika veshuwa ndiri Botswana ndikasvika pauda kupinzwa mukati mephoisi munhu ndaishandira nehengeri angari mukuru wemasiyaiwo muBotswana munhu wemukadzi asi nemudire wainditaka ndakatoona kuti zvinhu zvachinja ndichisvika kunoku ndopa ndakataurirwa nawe kuti handina kudaidza wakatokumidzwa kungwara dai usina kungwara ba dai mukutaura kuno uri mukati kutaura kuno dai uri mukati kwawangokuya mutira wandasangana futi nemapurisa ndakasangana nawo veshuwa ndikabhadhariswa 40 years ndini handisida kuti mari dzenyu dziite sei zishande noti mutange maita sei mandiripa ndonyaya ndoita sei yandiuda yekuripwa shuwa vanhu vakaungana wedzinza mhamba yange yakanzi zvazvamunani apa izvozvi apa kubva muna toti zvakatanga muna September niti August September October ini ndakazvaya November ndakauya musi wa 19 November
kubva kuno kutara kuno izvezvi zvanonga 7 months nyaya yetina ground. Alright. Zvekuti izvezvi takatobva kubika doro. Alright. Pamba tabika doro shuwa mudzimu wakabatwa shuwa pamba pedu tikadaidza masvikiro akauya shuwa akabatsira kuita sei kufambisa doro wanoita zvemashambi wanoita zvengozi. Ngozi inonzi inofambiswa nemunhu akaurayiwa futi. Ndiye anofambisa chi ngozi takadaidza shuwa wanhu wavo wakauya shuwa doro rikaya mwiniwa wanhu vakarara vari kumwa mombe dzadziripo tikatora chiniperekedzai kwani kumba kwangu wataenda shuwa kumba kwakudhonza zvipfuyo zvese zvatata zitiite sei asi pazvipfuyo pane chimwe chakazofa chatitori suppose kuti tinofanira kutochitsvaga futi kusvika musi 18 mwedzi watiri wabata. Pane mombe 1 yakafa asi mombe iyoyo takava tafamba sidzinza panzi mombe iyoyo kutofa kwayakatoita wanhu wakaita naye basa iri ndiwo wakatoenda kwawakatoenda wachida kuti tisvike kuti apa pasazoite mboba kana pakazouya vanhu vada kuti ngatiende kupi kuona zvinhu kumba kwavo kuti zvakamira sei. Ndara yarutaura chi nyaya yake inosvika pasisina mboba ani mashoko shuwa doro rakafambiswa zvakanaka tikaperekedza abangu nemukoma Shepard kumba kwake masvikiro akasvika pakupairwa mvura tikaita sei zvese tikapedza vanhu vakatambirwa shuwa mudzimu vaenda. Saka mudzimu pakazoti pakauya tsamba yekuti Saturday rakamira doro iro papauda tsamba inoenda kupi yakabva papaudiwa kuti dare asi kudare ikoko baba hana kuenda banene yekuti mudzimu wakatodara kwani kwakuri kudare kwani uko kumanje uko kwa Mutasamai. Saka ndiana akazoendesa nyaya akaendesa nyaya uku ndo anambata akauya pamba pedu. Alright. Wanambata wauya kumba kwedu wakati isusu musati zotoda kuti mundimiriro nyaya yedu kuti muitombo sekubvuma kwamuri kuita kupi. Alright, vaida humbo kune vairamba. Exactly. Nyaya wakavunda kudai sinotomboenda kudai. Alright. Wakauya warudambo. Muriwo wakaita kumba kwedu isusu wanambata. Wakauya warudambo. Asi isu takazoona kuti aiwa mbowa haina samanisi. Ani mazvona baba. Mbowa haina chi? Haina samanisi. Kana wakunzi samanisi watova musungu. Takazoidhabhura papa mberi manyu kuti aiwa baba taungana sedzinza. Aiwa baba. Ini muti kwazi murudi wakamutasa. Svikiro kazati imimi mukoma musaende bada kuti muzoende kudare. Doro rangu raita sei raniwa. Imimi kumbire kupi kudare. Dare rakakumbirwa shoti kuno kunechi ndine nyaya dzane doro ndakabika kuno saka svikiro rute ndisadini saende badoro risatadi raniwa shuwa zvakaitika saizvozvo bazi imimi numbiro ichabva ikoko muchaiswa kuti kuchaya mhinduro yakanaka ere kana kuti asi wanambata pawakauya wakati isusu satizora tauya kuti tanzipa nyaya yedu tirikunzi parudiwa satizora nesvikiro. Svikiro rakauya anga ari ani rakabuda panani svikiro kana akauya kudai ndimainini manje ndimainini wekwenyu isusu svikiro redu kumashupa rabva ikokoko rakazotaurwa vanhu vati imi panapa isusu hatifani wana sekuru kuenda kwavo kwawakaita kugadzisa nyaya kwawakaita wakati kuripa kwamaita uko isusu panapa Shepard hatichanozwa munhu anoti Shepard munhu mwana wese handangari kutambudzika newe panapa mudzinza munomu pese pese wangori kubata iwe saka iwe kana wangoriwe wangori kubata mhuri yeshe kuti waite mabenzi wamwe mhamba uite sei waramba newakadzi kana wangoriwe nhasi da kuti ubva watama pano uende kune vamwe wako wakuita sei wakauraya nani namukoma wako mukoma wakabvuma shuwa mhosva dzake saka taudzidini abvuma shuwa ndo zvadini zvaaripa izvi takutaurirani mukoma bamukuru manje mukoma wababa manje nekuti apa ibarika ibarika baba wani mai wake mai murume akaurayiwa ndikamona ndimai guru wangu tete wa mai wangu ini wakababa wakamai wangu toti siku rakabereka mai wangu nembuya akabereka mukomana akaurayiwa idumbu rimwe chete saka variko vatoripo wapenyu wese wana sekuru wapenyu wese saka pawakazozviziva kuti vakaurayiwa vakazvitorawo sei wakatoti mukwasha makashaisha bozi uyu mukwasha mukwasha ani mazvona mukwasha bozi akazorora mwana akaenda korora kumba kwatete nemukorori
Alright. Saka wakati mkwasha makaita sei makashaisha. Ini sekuru wangu ndiye, sekuru wangu mana ndiye. Saka sekuru diwani. Saka wana sekuru wakati shua, ziruta wani mufi atipiki siba. Ziruta wani mufi ndo ngavite sei. Ngavitwe. Alright. Aya. Alright, ko pa kuwarova apa zvekuzovarova apa zvazatoshata nekuti vakauya ine mbonje kudare. Baba. Mbonje yanga ina baba yerwoko ndiyo yekutema. Alright, kutotema foshore yoyo nekuti munhu angatobva ngopepuka semunhu angangoti flat. Alright. Ani mazvona semunhu atofa uyu achimuka uyu achibva atofa. Ndopakangomuka vatongobata weapon. Ani muri kuona vatoinangira kunani kuna baba haana kutomboziva kuti chiba kana chi akazongozi mangwana choba muzi wetu makatema baba akatoti imi muri kutaura kuti iwe akuchibvunza ndinoona kuti apa kutema kwakatoita angazive nekuti mudzima wazotaura kuti kutema kwakatoitwa mukoma inuya hamusimi haasi mwana bakakutema ini kuda kwake ba ndini ndanatoenda paari futi. Saka munonzwa sei muchiziva kuti baba wenyu pane humbowo kana kuti wakazara wekuti vakasvika pakuuraya munini wavo, munonzwa sei semwana wavo? Mudana wangu zvinorwadza asi zvekuchaita hapachina ba, takutozvitambira. Takutozvitambira kuti ndo zviripo sezvo mufi ari kuti imimi ndiripei. Saka taungogadzirisa saizvozvo zvarudini zvakutaura sevanhu vari tiri pamwe naana sekuru sefamily yese iri kuda kupona because akati mukasandiripa ba ndiri kupedza dzinza rese munopera. Ani mazvona ndokuti tizosvike panhau yekuti asi wana mubata kumba kwedu wakauya warudambo. Because iwo wakati munhu wedu tiri kuona araswa nechi nenyaya. Saka isusu satizora ndima kudiwa nechi nesvikiro. Saka isusu kubuda kwakaita svikiro rinobuda zvakanaka ba mumashure n'anga yedu yakazotaura kuti aiwa svikiro renyaya rinobuda zvakanaka ba sei risina kubuda zvakanaka richitaura inini panapa makatooneka kuti shama risimuka panapa uite sei uende panapa nezvako isusu hatichakudiba chifamba uite sei isusu tikuuya kwawakaita wana mubata takatowataurira wakasvikira inini futi ndikataura kuti varume imimi zvamuri kuda izvika panapa hapaisina munhu achabudiwa panapa hapasina svikiro ba. Isusu svikiro rangari pamwe takatobhadhara zvazvirudini zvichidiwa panguva yacho iyoyo. Saka isusu takatoperekedza mudzimu kumba kwawo. Ko zvazviri mushopi izvi zvakabviswa ere zvazvisiri kwedu izvi? Hazvina. Tichapfuura neko hazvina. Alright. Thanks you Chibabara. Mudhara ndovunga ndio muwanhu wanga wari kumba kuno mudhara wangu munina wababa wangu. Munina wababa wangu. Ndio wanhu wakaitika inini ndakazoya mumashure asi nyaya dzese dzakatangira mudhara wangu no.